Advocate nelsonchamisa lawyer tavani mupofu anozikanwa nemukurumbira aiwa panguva idoi auya achikonzeresa chaos nekugurunura nekuvhurumura vakomana vana kuda kwachitagwirei. Ndisandapinda mashoko ari kubuda panguva inoi. People munyika yeZimbabwe munyasoratidza kuti mune vanhu vanobata ende vanhu vane njere kana kuti kati vanhu vakadzidza panguva inoi. Patiri kuona kuti people they've linked kuti kuda kwachitagwirei achiintrodusa aiwa maweakness ake aiva nema achiwapa mazita kuti zvigananda. And recently last week takaona mutungamiri wenyika achidhisimisa zvigananda. Sadapinda mashoko anobuda nyika panguva inoi. Don't forget subscribe or like or turn the bell icon. Tavani mupofu anobuda nyora achiti I can't decide what to make of Tagwire's decision to parade his friends while list proudly, calling them Zvigananda. Was it in your first insult to Chiwenga, who coined the term while list possibly criticizing the group? Was it Tagwire forcing the words down the feared general's throat? Sakamcheta says style. Does this signal a power shift within ZANU-PF or just a moment of unchecked arrogance with consequences? Mashoko anobuda choko panapa natavani mupofu. Topinda panapa macomments. Vanhu vanopinda vachikomenda to this issue iri kunokonzi pari kupisa kubuda nyora achiti Zvigananda simply means thieves of state funds through tenders. Matinyarare is genetically sick. Vanobuda vachiti genetically you said nditavani mupofu ari kupindura. Tona mwana anopindura nelong message achiti it was a calculated display of power in political language. Such gestures are rarely accidental. By parading his associates under a term allegedly coined by Chiwenga in critique, Tagwire wasn't just embracing the insult, he was weaponizing it. This is political theater, turning ridicule into rhetoric and subversion into spectacle. It reads less like conciliation and more like a strategic act of dominance. Yes, we are Zvigananda, so what? Now what? In Zimbabwe's political terrain, such a public gesture sends waves far beyond the state. It tests silence, measures allegiances, and dares response. Anoenderambira achiti whether this signals a shift in the internal balance of power within ZANU-PF or simply reflects unchecked arrogance remains to be seen. But one thing is certain, power in its rawest form is often performed long before it's declared. If Chiwenga coined the term as criticism, and Tagwire now wears it as a crown, then the narrative has shifted, whether temporarily or structurally. In a system where symbolism speaks louder than praise statements, this move feels like more than bravado. It may be a signal that the old rules of reverence and restraint are being retained or more dangerously ignored. Ndo mashoko ari kubuda panguva inoi ari kuonekwa kunzi aiwa vana kuda kwachitagwire panguva inoi vanoita sekunge aiwa vari kunyatso kuuya vachidzvanya generali vachimuudza kuti isusu tiri Zvigananda muchaita sei, hapana zvamunotiita. Tiudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pabva comment section medu udze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.